Inyo mshari kumkonga. Mshari kumkonga. Na uya mdari mambongezi. Mdari mambongezi. Nakama ngari amagri kumkonga. Kama ngari amagri kumkonga. Pamusoro kundapiza kugara pamba. Pamusoro kundapiza kugara pamba. Chataura chokwadi changu chese. Chataura chokwadi changu chese. Chataura makondo sungwa ni mosha. Chataura makondo sungwa ni mosha. Mwari wandinwe. Mwari wandinwe. Mziniko ndinzwa. Sai, kora ku. Kupai magri kumkonga. Indonzi magri kumkonga. Oya kuzuziterira kugara kwa mambongezi. Ichidaira zvitauka nashari kumkonga. Chataura chokwadi changu chese. Ngataura makowa ndinosunga nemhosva. Mwari wandinzwe. Kudzimiko ndinzwa. Zorai gwaro. Dari tumetaura nyaya. Ava nditete hanzvadzi yababa vangu vanotedzana nababa vangu. Imba yavari kugara tete ava imba yababa vangu. Saka ndakaenda kuna tete ndikati tete ndauya zvinhu zvandiomerawo. Ndauya kuti tiite sei tisheyane imba mukatoro 2 rooms ini ndikatoro 2. Tete vangu havana kwanisa kutaura nini. Vakatanga kuti wozoya umwe musi nyaya yako kutaura iyi handisida kuinzwa kunondikwidza BP. Ndobva ndadzokera. Ndobva ndagara 2 days. Ndobva ndadzoka. Ndikati tete ndadzoka futi. Ndauya kuti ndikudzei kuti nini kumba ndakatopiwa notice nekuda kwokushaya mari. Ndakuita sei ndakuya. Tete vangu havana kuzvinzwisisa. Vakabva vabuda futi vabvaudzana nevasikuru vavo zvikanzi ngatikiyedhiwo toda kunobuda toda kunoona amai. Ndobva vabuda ndobva vaenda ndobva vadzokera. Mangwana acho ndobva ndadzoka. Ndikati atete ndauya futi. Kana kusateerera kana kundidaira kana kusandidaira inini ndiri kutouya musi wa 25 nezvino. Ndobva tete vangu vakangobuta semazuva isobva vakiyadhiwo ndobva vabuda ndobva vaenda. Ndobva ndaenda wakazosvika musi wa 25 pandakubuda. Ndobva ndazoya musi wa 30 ari manheru nezvinhu zvangu. Tete vangu vakabva ndasvika nengoro yekutanga vakabva vakiya madhoo ndobva vabvisa laiti ravo repanze ndobva vabuda. Tete vangu ava ndobva vaenda. Ndaifunga kuti pamwe tete vangu vachadzoka havana kudzoka. Ndakagara nezvinhu zvangu panze kusvika nanhasi ndine 2 weeks ndinorara panze nevana ndinogara panze nevana. Ndaifunga kuti tete vangu vachauya vototaurirana vovhura dhoo havana kuuya kusvika nanhasi. Tete ava ndokuvaona munomudari. Azvichemewa mai. Mapedza. Nini mudarira makamboendera? Ndakamboenda kwakansela ndichida kuedza kuti vayananiswe. Kansela akavatsvaga naNimbikini anonzi kansela pane anonzi Chikosho chairman womuwadi imomo 4. Ndobva ndambovatora ndikati ndoda kuti mutaure natete vangu tinzwisisane. Vakavatsvaga tete vangu vachienda. Tete vangu vakabva vachienda. Hamenanzi mwana wavo anogara padhuze nepamba patinogara ipapo kwatinogara ikoko. Tete vangu ndokwavaiwanzi kwavanga vari. Vachienda vachitsvagwa tete vangu vaishayikwa. Ndobva ndangogara ndakadaro kusvikira nyaya yeye vangoti oi regai timbosiyana nayo. Tete vangu ndakazoona vachinzi vaenda kunondimhangarira kukoti. Ndichibva ndati tete ava ndisi kuvaona. Pandakanzwa kuti ivo vaenda kumapurisa ndakati regai nditeere tete vangu kumapurisa. Ndavateera kumapurisa kuye tete vangu vaivai. Ndakatanga kusvika ndiri pamapurisa ivainzi vaifana kusvika kuma6. Tete vangu vakanditi bapa mapurisa. Ndobva vatanga kudzokera kumashure vane chizukuru chavo. Ndobva vatanga kudedzwa nemapurisa zvikanzi ina maimi. Amai tete vangu vakaramba vakapira bvudzi. Vakutangwe vakunotena nepa7th day vachida aminoti vaida kuenda kupi. Mupurisa ndopa akavadedza ndobva avadzosa. Vadzoswa kudaro ini ndakabva ndatanga kutorwa nemapurisa achindibvunzidza nyaya yangu ari tiri mukarumu. Pandakabuda ndakaona tete vangu vaita sei vabuda. Ndobva atagara. Mangwana achona ndakazofonerwa kuseni mupurisa ndobva nditi enda kukoti. Kune uri kupinda kukoti natete vako. Saka ndakabva ndasvika kukoti kuye
tete vangu vaita se vatongwa amene kuti vakanzi kudini ndibva ndamirira kana kati pamba pai ndoramba ndiripo ndione samoni ravo kusvika rauya kusvika nanhasi samoni riya harina kuuya ndopandakati saka ini ndoita sei ndoramba ndiri panze tete vangu varamba kunzwisisa imba iyi ndeyababa vangu tete havaindiudza kuti hanzi vanoti imba ndeyamai vavo imba ndeyababa vavo saka indingokumbirawo tete vangu vaburitse mapepa anotaura kuti imba ndeyamai vavo ndonyaya yangu izvozvi ndiri panze nevana ndiri kugara panze nevana tete mwana munomuziva here chiche mwana wanjadzi yangu muzukuru mwana wehanjadzi saka muzukuru kana kuti ndinginani pachivamandisi asi muzukuru mwana wanjadzi kosii uchimurwisa hondo ndei naye mwana wehanzvadzi yenyu mwana wenyu kana kuti munin'ina wenyu zvamuri kutaura asangana netsaona itsaona munomuziva kuti mukadzi uyu murume wake takashanda naye mudare medu munomuziva akanyanya tikamuona achishungurudziwa hatinzwe zvakanaka tinofunga murume wake noti iye hatina basa naye kuti kufa idambudziko rokuti munhu ukange wafa vawasiya vanofanirwa kushupika here ndozvatingaite here kana tichirarama chii chiri kunetsa panhau yemba chekuti mwana wehanzvadzi yenyu imi mutaundi muno mune dzimba dzakawanda munhu akaenda kwaaenda mukamuona unodzoka anonodzoka pamusha pavo mutauni imomo handiti anonodzoka pamusha pavo paneme haana kupenga kuuya pamuri misatete vake imoti mwana ari kusvika mokiya madhoo mosiya mbatya dzakachiisa panze achirara panze nevana moyo wakaita seivo makutomhanya kumapurisa musaite unhu hwakadaro kana murimi vapenyu vanenge vakasara kune vakafa vakaenda musaite unhu hwakadaro muda kukuudzai zviri kufamba sei akasvika mwana wemusi wa21 ndati munomuziva here ndokuudzwa zvaataura mamuchizvinzwa zvamunopokana nezvaanga achitaura taura izvi chaizvo zviripo inini mwana uyu pamusuwo pandiri kugara ndipamai vangu uya vake mai vababa vake ndakauya pamusuwo apa ndichichengeta amai vangu uya vake nazvino mbuya vake varipo mwana uyu mbuya varipo mwana uyu akangousvika musi wa23 ndobva ati ndibvisirewo 2 rooms ndoda kuya ndozogara pano ndobva ndati handizvikwanisi zvakutaura chiuya nemurume wako taurei chiuya nemurume wako nehanzvadzi yedu iripo hombe pamukuru vake tozotaura nyaya ndobva ndatovhaoti nekuda kwekuti anondituka achindituka achindisukurudza zvekuti anondondituka muri muroi muchaende akasvika atotituka pandangoti ndanyarara kazva muri kundiignora ndobva atodudunuka nokutuka inini semunhu mukuru pandatairwa katikadhumana mashoko zvabatsirei ndopa ndakabva ndasuduruka ishe akasara achituka muri muroi zvikwambo hona izigadzi guru totofamba richienda kuda kuchemberera pano pamusuwo pababa vangu mubvunze kuti ndakamudayira here handina kumudayira nokuona kuti mwana uyu agara achingondituka kakawanda ndobva ndatoona kuti ndobva ndasuduruka paakauya kedrwepiri futi vauya futi achiti muri kuti kudii ndati ndiri kuda 2 rooms ndakafunga kuti achauya nababa vacho vakuru nemurume wake akauya ari 1 akadai ndabva futi handina kumudayira mashoko ndabva futi semunhu mukuru ndikati kwamukutaura uke mwana mudiki tichaona paachauya nemurume wake namukuru tozotangira weba ndobva asvikotuka futi zvikanzi muri kuti imba ndeyamai venyu asiya mai venyu imba yababa vangu kurumbidzai kubva pano
kubva pano zvikundishamisa zvekuti ari kusifungura ine ndibve ipapo ndakazochengeta mai uya vake ndakabva ndaonetsekana kuti ine handingataure ndega panyaya iyi ndotori imba yamai vandauya kuzochengeta pamusura. Imba inodaidza zita rana amai imi imba inodaidza zita rani iyo baba vangu taurai zita ndati inodaidza zita rani inodaidza kuti ningi chekuti imba inodaidza kuti Mataloni inodaidza zita randakaona ranzi Mataloni Martha saka baba wenyu anonzi Martha here aiwa ndizive vavatete vava kuti zvakafamba sei anonzi Matalunga ndiani ishe pamusoro dati anonzi Matalunga ndiani ndimamwe mai vakarwisana nesu namukoma vatengesa imba iyi yamai inotori kumatare edzimhosva nyaya yeimba iyo imba ikudaidza zita risiri Matalunga haisi rangu harisina baba vedu. Matalunga ndiani munhu watakatorwisana naye kumatare edzimhosva atengeserwa imba nani atengeserwa imba navo baba vake vati ndine imba yatinogara namai vangu panyaya dzavo zvakaitika dzemadhiri avaiita hanzvadzi yangu. baba mukuru vako vari kurehwa varipi mukoma wababa vanogara kupurasi kwanzi kwaBiti. sei musina kuvadeedza vauya pano baba vangu ivavo pavatakatanga kutaura nyaya iyi vakataura kuti iwewe uri atete nemuzukuru kutoti maodhiyo acho handisisini. Patakaenda kupolisi vakatoti inini handisi kuda zvekuti ndiwe ikoko ndinatsira nemi amaishedhiranga vangoziva kuti imba ndeyababa vako zvavo zvavada kuita zvokudyire ingopanana ituru zvese zvekuti imba ichaveyani zvese isu tinozvipedza asiri muridzi wemba tinobuda nayo handiti mapawa asiri muridzi wemba tinobuda nayo iye zvino isi tichiita mainvestigations edu asingazotitsamwisa kana taamumaresults awo vatete ndiri kukumbira kuti mwana wemunomuisa mumba muri kunzwa zvandiri kutaura ndati sinongukai kana mutaura neni zvenyu musati mutaurisa muchiita zvekunge hameno muri kufungidzira kana kutaura nemunhu handisi kuvhundutsirai ndati ndiri kukumbira imi pamakaenda kukoti makanzi chiine nhau yemwana yedu kukoti akati handiendi kukoti akahana kuuya kukoti saka ndatongonzi magwaro acho aripo but mwana sezvo takaenda nekunetsana saizvozvo vobva vati ndachitambira kure nemi ari kupi mapepa enyu ane pepa riri pa rakabuda musi wa 9 October 25 varakati ndakukumbira kuti chandeti ataure kubaba vavo nekuva haarasa tipei kumabepa nyaya yakaenda kwaMajistrate vateteshayo imi ndobva maramba kuenda kudaro ndakaenda kukoti ndikasvika zvikanzi vatongwa saka bva zvanzi mune bepa inzwai ka dai muchitumwa munhu achitaura imonyarara pano ruling iri kubva kudare iri panapa iri kuratidza kuti imi makamhangara nyaya musi wa 9 ndopamamhangara nyaya yenyu kuno kudare chidhindo ichi ndichi musi wa 9 mamhangara nyaya musi wa 9 ndo musi watongwa nyaya yenyu Magistrate Court, meaning to say imimi
hamuna kuziva kuti dare rekwamajor street ihombe kune rino. Saka izvi zvinoti ruling panapa iri kubva yatotaura kuti not to visit applicant's house, not to harass applicant. Yaitongwa musipo. Ndo maresults aripo. Muri kuzvinzwisisa? Saka kana yadai so chips court totambisa nguva kutenge tichitotaura zvakani titotaura. Havana kunge vandiburitsira bepa, vangadai vandipa bepa iri paningi padeski pangu. Ina ndizive vanhu makagara apo. Kana mapinda bepa ndikakupai mapepa, ndipei mapepa padeski pangu. So that I don't have to waste time. Kana kutombowana chandofanira kunge ndichitaura munyaya dzakadai. Yakadai haitaurwa muno muno. Kana yadai so makuda kuisumudza patoi kuenda ku high court. Because rinodara hatingatonge dare tichibva kumusoro tichidzoka kupasi. Nobva kupasi tichikwira kumusoro. So kana yadai so yajamba this court. Yaenda pamajor street court, yakutoenda pahigh court. Handiti munotsvaga renyu gweta moinda ikoko kuningi ku high court. Kana kudzoka tokupai gweta moenda kuhigh court. If the house belongs to your father, vanhu vakadai variko, takaona rufu muno, takatarisa muno nenyaya idzi. Saka hatidi dare redu tirambe richichekeresa vana nenhau yedzimba idzi. Don't want. Modzoka tokupai munhu anokubatsirai kana imba iri muzita rababa venyu kuti shuwa imba ndeyababa vangu, ndo vakanga vaitengesa is either kuna iyeyu nhinguwatonawo asiri yababa venyu chete. Handizive kuti why vanhu vapenyu muchirambana panhaka yezvinhu zvamusina kutenga nemari dzenyu. I don't know why. Usatani ihwohwo uri kuvanhu vese vatema ihwohwo hausi umba menyu chete. Takaona rufu muno mutakatarisa muno. Vanhu vakarasikirwa neupenyu same day nenhau yedzimba dzevachakabu dzamusina kuisa any contribution, but mozomira nadzo makushungurudza vana vaya pavanonga vachimirirwa munyaya idzodzo patoipa. Vamuranganwa nyaya ndiri kutaura the same neiyi. Vatange tangotenda kutaura kwamambo wahungu netsika amai Margaret wokuti seropa renyu haringatambure munhu kumubetsera. Iroro pepa iro haribude muno rinorisiya kuno. Ruling yatiri kutopa padareka iri kutoshandisa that pepa. Manzwa shongora vana mambo vatikukumbirai. Vataura kanga ndimukumbirai katatu kese ndiriga kukumbira iwo zveropa, asi chokwadi chiripo mesemba haisei ndeyalungu. Uyu ndiani? Uyu arapo? Mukomana? Mwana wedu tisi. Mwana wani? Mwana womunin'ina. Munin'ina wani? Wangu. Wenyu? Ko uyu why? Mwana wanje uyu mwana wateteka? Mwana wamunin'ina, mwana wamunin'ina. Inzwai tete musandiendere mberi. Ndiri muzezuru chaiye. Ndati uyu mwana uyu arapo uyu mukomana uyu chii chenyu imi? Mwana wamabereka imimi. Chii pamba ipapo? What is he? Pamba ipapo chii? But ndiye akapachikira mapepa kudai so. Fighting the rightful person anofanirwa kunge achiitika nhaka iyoyo iri pamba ipapo. Murikuzviziva here izvozvo? Musaite unhu hwakadaro. Ndakukumbirisai. Musazoita zvinhu zvakadaro. That's very very bad. Handi munotidzwa zvandinoda kutaurirai vatete. Uyu mwana wamuri kurwisa uyu ndiye muridzi wenhaka yamunayo iyoyo.
but you are fighting the rightful candidate anofanirwa kunge achibenefita pachunhu ichamuri kurwira ichocho. Handi makachirwira kuti changa chatengeswa kune uyu munhu, handiti chatengeswa kune uyu munhu uyu, ndobva manoita fight, ndobva machiwithdraw, machitora maretriever back, kutora nhaka yenyu kudzora. Handiti but mwana afire mhosva yababa vake, mwana wamunofanira kuti baba wako akanga rirombe iwe, imba iyi uri kuti nhasi ndeye baba vako, but vakanga vatengesa imba takatozoita kuitora nekuirwisa. Handiti muchiudza mwana kuti azive kwete kumurwisa. Uyo muzukuru manje ndiye akufamba akabata mapepa. That's very very bad. Ndoda kukuudzai kana muzogara vana vevakuwasha ava, split them, kubvisa muvana venyu avo, kwete kuti ivo ndozotungamira munomu vachitiratidza zvinhu zvakadaro. Vake mai varipi? Uyu vake mai varipi? Uyu ndati varipi mai vako? Musaite unhu hwakadaro. Ndoda kukumbirisai, kana vakafa vacho vachinzwa zvatiri kutaura, havafaniri kunzwa mashoko kubva kwatiri. Handiti makwa isusu we believe muchivanhu. Musaite zvinhu zvakadaro kuti ane simba pakutaura kana muri padzimba dzenyu imi ndiye anonogara pamusha nevake vana manje. Hakuna anorwisa nokuti iye anenge achigona kutaura, iye ndiye anofanira kuve beneficiary nevana vake. Uyu mwana mamuitawo kwanu, mamuitawo kupi? Ndikada kuitora traditionally, ndisingade kurespecta zvokuti court yeMajor Street, we can start this case panyowa kuitanga kuti nyaya iyi muri kuitarisa sei. Chandiri kushora ndechekuti uyu haana kuenda kukoti, aifanira kuenda kukoti kunorepresenta nyaya, ndopamaizonzwa wanzi dzokerai kwamambo nenyaya yacho. Handiri makwa. Saka we are wasting time kutaura chunhu chiri kudaro hombe kudarika rino. Handiti but it's not an advantage yekuchenjera. Hamuna kuchenjera. Ndoda kukuudzai ndatsamwa zvisingatomboita kuti imini makagara mamai makaberekwa namai venyu vamuti ndo makagarira pamba ipapo, ndo zimbuya redu. Handiti ndo ratakagarira ipapo, rakabatanidza baba, rakabereka baba vemwana uyu. Handiti vakabereka imi. Uyu angadai achitoziva kuti imimi kadai manga muri munhurume izvozvo ndimi baba vake. Uyu nhasi uno tingati akubuda naye tichimutsiura kuti honaka musikana, kana waenda pamba watadza kuchigara wega kumba kwako, you have to respect vana tete ava, ndi baba vana baba vako. Handiti kwete kuti aitwe munhu anoitwa zvaaitwa nachero munhu. Hakuna zvinhu zvakadaro. Mwana wenyu endai muchifunga kaviri nezvake. Ndo mashoko angu ekupedzesera. Endai muchifunga kaviri, mwana wenyu hazvichinje. Nyange akave benzi kwamuri ngati mwana wani wenyu hazvife zvakachinja. Hazvife zvakachinja. Iwe ushaile kuziva kwaunita kwese udofu wega wega. Wanzwisisa? Udofu wega wega. Ava ndi baba. Hazvife zvakachinja. Rereka musoro kwavanhu. Iwe zvawaayo muzukuru mwana wanhu wacha mwasaida kuda munyaya. Ngasiduruke. Mwana vanokudya vanhu avari vachibatana kudya. Ngasiduruke. Hatufana kuti ngasiduruke. Ngasiduruke. Mungatotipa kusachengeta vana vakuwasha mumisha medu. Ndatopedza nyaya yo. Iwe